Amsoro inyararai. Tipinze mwenyaya. Vanhu tikati vafamba. Handizvi? Mukafamba navo vari kupi? Havana kuuya. Mupurisa akafamba nenyaya idhiani. Taurai chiswa. Hatimire havana kuuya. Havana kupa excuse. Pane mukomana wewe washa wewe. Ndiye angari pamusoro. Anonzi ani? Tendai chemusoro. Aripo ari kuno. Ari? Uyo ari kuno. Ngataure risini. Ko nganti baba wacho aripo ndiye ka baba wacho. Komuno kupi? Akafamba ngasi. Kasi baba wakamirira baba wacho. Achitumisa kuisa maminutes. Gara apa mfana. Baba wana kuuya dansa? Havana kuuya. Hanzi varwara? Vatondifonera kuseni. Hanzi? Vachiti hanzi ndakaenda kunyaradze. Saka inini kuuya kwandaita ndaichiti pamwe amai ndo vasinaenda kunyaradze, amai vari kuuya. Satoverenga dumbu because maminutes aripo. Verengai zvenyu. Gara ako so? Gara ako so. Toverenga edu? Verengai zvenyu. Verengai. Zvinonozobvuma here zvimwe zvausiri kuziva. Anga aripe pamukafamba? Angasi. Pamana mama mai. Amai vacho vari kuuya ke? Havasi kuuya kuno. But anyway, nyaya yacho yakangobata iwo kuti. Saka ndosaka usina kuuya bhoza vari kunyara. Saka ngatingoitaurei. Zvimwe zvacho zvakabata wamba kuita ndizvo zviro. Wakakuudza here baba? Vakatsanangura. Kana wakati tikabatwawo. Vakatsanangura. Kana zvakadaro apa chakaipa. Nyaya dzizokunda ropa. Nyaya pakati pehuridzi ndeyekubatwa kwemishonga ikushanda pamberi pavo ichikanganisa upenyu. Mishonga iyi yakasimudza dutu rerima kumbongonyedza vanhu, kududzira mweya werima, kudzungaidza vanhu. Pakasimuka mweya wechiitiko chechivanhu chetudziro yesunga musha. Chivanhu ichi chaiva chechengetedzo kana kuti sungano yavanhu zvakanganisa magariro emumusha. Chiitiko chakanganisa magariro emumusha chava kuramba chiine zodzo, asi chiitiko ichi chichishandisa mwana mutoro. Anzunzwisa. Chiitiko chikumba kwani? Chikumba kwa baba wekusho. Chiitiko ichi chiri kuitika chichishandisa mutoro mwanasikana. Uyo musikana. Chiitiko ruzi. Chiitiko ichi chiitiko ichi ndechekuti uyo mwanasikana akatorwa naatezvo wake naamwene wake, ndokubva amwene vaenda kuti uyu muroora kuti atezva ndobvumira pakati vachiti vanoda kusunganidza musha wemukomana uyu nemusikana uyu, mukomana asipo. Ndokubva musikana uyo agezeswa mumushonga mumvura yainzi munamato, ndokubva afushiriswa. Iko kufushiriswa ikoko ndokwakazodudzirwa pakaishandirwa kunzi kwanga kuri kutozvibvisa mumusha kwomwanasikana uyu. Saka nhoroondo yese yakazofamba ichizotaura kunzi kana vasingade mwana uyo muroora ngavamurambe zvakanaka, ngavasamukonzere, ngavasamupomere mhosva yekuti muroi kana kuti ane zvaaita. Zvese izvi zviri kuitika ndezvemushamani mababa avo. Zvakataurika ipapo? Zvakataurika ipapo. Vakabva vati chii? Havana kukakavara nazvo. Vakatopuhwa mumwe muenzaniso yekumwe kwavakafamba, musikana achibvunzwa achidayirawo zvechoti vanhu vakadariwa vakauya pamba, ivo vakabvumawo futi pamberi pechi. Saka wazvinzwa chamani? Akaita mhiko idzi ndibaba womukomana wa? Chokwadi. Musikana kuti abude mumusha. Vakabvuma kababa kuti kazviita? Vabva muramba ipapo tichipedzerwa ipapo. Wacho vakabva vatomuramba uyo muroora wavo. Tikati vati ko inini ndimi here munofanira kunge muchiramba ichi muroora. Vakabva vamuramba vakati handimude kumba kwangu, munhu ngaatore wake, uyu ngaatore wake. Tezvara. Mukadzi wako ndi? Baba wako akanzi vakaramba muroora. Handisiri ini handisipo. Wakazvinzwako? Kutaura kudaro vakataura. Vakataura babako? Alright. Saka iwe uri kuti kudini? Inini
ndakazvimirira zvangu pamusoro ichanga inini mukadzi wangu inini handimurambe nekuti hatina patikatadzirana. Waitako waitako chikamu chichapfuura izvo handi pane ndomu pamukafamba chete kukumba kwavo hakuna chakabatwa here. Kumba kwaavo kwakanziwo vanofanira kutsvaka chivanze chavo haana kuzofamba nedana chakazopikana muchidando unozondidaidza ndizvoyako. Ko chii chakonzesa kuti musikana yadoni pakutaurwa zvainzi musikana uya pakutaurwa ipapo zvakanzi akabva kumba kweava asingadoni kudona kukatangira amusha meava izvozvo. Ya zvakaita seizvo. Saka alright kokupedzesera akawanikwa ane mhosva ndiani? kokupedzesera akawanikwa ane mhosva ndiwo baba wavo achinzi mhepo iri kukonzesa izvo nemusha mavo nenharaunda yake. Baba wake baba weku. saka tapedza iwe kuzviziya kai wakazvinzwa wakazvinzwa saka kutenda kuti mhosva iripo saka kutenda kuti ava vakachena. Ya inini sekutaura kwazvakaita taura tezvaura kwakachenaka ndio zviri wakachenaka mukadzi wako nomuda? Haini mukadzi wangu ndomuda. Asekerera. Saka isusu anobatwa nemhosva ndowatinорipisa. Vaiti ngatifambei ndakati chive vagara the hunter become the hunted. Anovhima neanozovhima anozovhimwa manje. Ini ati zvarinda kuchenesa ini. Iwe mukadzi wako nomuda kai. Kasi kune mombe nembudzi zvedu iwe. Ndimaida kufamba kai. Kune mombe nembudzi zvedu. Uku kunofanwa kubhadharwa. Kunobhadharwa mombe nembudzi. Kunyepere nebaba. Ndizvo. Mombe nembudzi kwedu. Makaipa. Mwana womunhu angezikwa meso nemushonga. Unotofamba nemuridzi wake. Ani ndizvo. Ndochivanhu chedu. Angava atete angavani okama wake. Saka toda mombe nembudzi zvamakaita hazisirizvo. Zvoenda kumba kwani? Kwavo. Mubhadhara medu muno hatidi mudhururani mombe nembudzi. Tinokupai next day tinoda remuswani. Swatu. Mombe 2 nembudzi 2. Uyu mukomana anokanzwa kuti baba wako akati mukadzi achamuda pababa pamwe. Mashure muyaitaurwa iraidza kuti mukadzi wakaigara pamba pate. Saka panyaya yakudiwa manje ndeyekuti iwe kubasa kwourwara tora mukadzi wako ugare naye kwauri kuita sei? Kwaungirikana. Ndokuti musha ukuvakikira. Mubvunzei futi kuti uchaita sei? Because zvataurwa nevabereki vako wazvinzwa vati havasi kuda mukadzi. Zvimwe zvachona zvinenge zvakuda kutozvimiririra because pane zvimwe zvokuti dai zvanga zviri dai ranga riri dambudziko rekwana Atezva randaiti handizvikwanise because asizvizvokuba kwedu. Inini handina chandikabata. Saka zvimwe zvachona zvinenge zvakuda kushinga kwakwe musha unoparara ndewako. I like the attitude yemufana. Ndiye munhu wanoona akuzvimiririra. Uri kugara nani kwaHarani? Inini izvezvi ndogara ndega. Ugara wega? Yeye mukadzi wako. Dzokera kuna Atezva. Ameno kana ukada kuchengeta munhu nokuti mhosva haisiri akapara. Makada kumuchengeta newe ane mhosva ero. Taura. Pamusoro ichakame. Shuwa mukwasha wangu haana mhosva. Haana mhosva. Asi pari kuitika kuti chitike ichi hongu mukwasha wangu angati mwana wangu ari kumuda. But hondo iyi haisi kuzoenderera here mberi kuti apinda mukati usabvunza inini. Dai izvozvo Mwari ndaingonomudaidza manje simba handina. Aindiudza. Ndosaka uyati zvakuda kushinga. Izvozvo handiri kuti ndizvizive. Zvakuda kushinga kwani? Ndikuona akasunga Glory yakawo. Kuratidza kuti hakuna kusina hondo. Handizvozvo. Saka inini izvozvo usandiudze kuti mwana wenyu kumubvisa kumurume nokuti hondo dzichangouya. Iwewe kuti kwako kuri ndine hondo kuti mukadzi wako unogara naye zvakanaka. Dziriko hondo. Saka basa hondo. Siya mwana aende murume wake. Iwe enda unotete kuna Atezva baba ndiwo vakangaisa kasi ndiwe mukadzi wako utore
ndikutarisa musi wa 2 iwewe utari mukadzi akumba kwani kana kufunani tora nhamba dzemupurisa wangu iwe tora nhamba dzemupurisa wangu uende murume wako uchiri kumuda here naye mwanangu iwe usasanganise inga unobika sadza everyday wakusanganisa manje inini ndofunga patakafamba tese makaudzwa ndikugeza kwamakaita nekurura murume wenyu ati ari kukudai muganiro wechete zvakaoma kuti zvese uyo azvishingisa akakumira mazviri imamuzivi kuti kugeza kwamakaita kukugumira pano saka zvitori nani kuti munge mune murume wenyu nekuti nhasi aziva kuti ndo zvakaitika plus kana mamunzwa achitaura kuti ndanga chandakabata nemamwe mashoko anoda kunyatsoautaura kuti pane vamwe vakaita zvavakaita asi inini handipo ndinoda kumira nemudzimai wangu saka iwewo ndaifunza kuti uchamirika unewo isai imwe mombe kuna vabereki vauyu vaisira imwe mombe uyu anga asiyawo kugeza hakuna kururama handizvozve sapane zvaitoitwa zvisina kururama handizvozve vaisira imwe mombe ichipira vanoisa mombe mbiri nembudzi tapedza chakapera ndikukumbira tapedza chamani uri kukumbira chi tapedza inosaira munyingi vachitaura pamubatsira akataura akati zvinhu izvi kana menge muchiti muchipokana zviri nani tikokorodze vanhu vese tozosvika mukati memusha wenyu paitika zvinhu izvi mubatsira achitaura izvi uchiri kuzvida here nokuti handakuona mwana achipokana nezvakaitika nokuti ndozvokumba kwavo saka ini handitoda kuti upinde kumba musimako iwewo wachenurwa kuti hausiri wakazviita nyange wairamba kufamba pazvachendibatsisa ndakakuti famba ini munhu wandikupai norova zvakapera inonosaina chama tipinde mudzimwe nyaya nosaina aiwa hakuna tote uyu mwana kana akarimana kana asviki murume wakati unofisa kurudzidzi ashikanukwaza kwanogara inikuryanyanyinikatsaikwei kana mamuchitaurira zvokuda kutsvaira kwenyu anokupai nhamba ofonera nemunhu yemoita sei mutsvaira kwenyu uko seyaidako muchida kutaura mari muda kutaura kuti yamai amai mimi murume wenyu kai kutaura kuno kumatobva kumurume wenyu mamutonai kumba ndizvozvo mati ndati mabva murume wenyu kune murume wenyu andi taura kuno ndo kwamabva kune murume wenyu hamuna mboraramba neimi mamuri pamwe chete ndinotarisa tiziva mabvunza izvi zvine chekuita nechivanhu handiti pane maifambirwa zvinoitwa handizvozvo ifamba isa izvozvo kana zvazvamba kuita munodzoka mudare handakupindura naye ndapindura chienda kumbambana musi wa 2 undifuna kutora mukadzi baba wako unoziva kune mombe mbiri nembudzi koita mombe nembudzi zvinoya kupi pamambo wazinzwa asi nokumise kutora mukadzi wako izvozvo ndokuziva kuti ucharasirwa unzi saka uda mukadzi akadare ndewako asi wababa sumukai